Just imagine Jah Prayzah and Tocky Vibes vakaita collab. Nhamba iroro rakamira sei, guys? Imagine Jah Prayzah and Tocky Vibes vakaita collaboration. Ah, tune iroro, guys. Da kuti mugotaura maonero enyu kuti tune iri rakamira sei, revakomana vaviri vekureba. Ndisati ndapinda, ndisati ndataura zvizere ka, ndinoda kuti kwazivai mose kumativi mana enyika kwamuri, ndichitenda vose vakasubscribe to this channel. Ah guys, munodadisa, munodadisa guys, muri kutsigira. Uyezve ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, hapana chekumirira, ndoitawo zviri kuita vamwe. Subscribe, moclicka notification bell yenyu kuitira pega pega panouploada latest video hamudi hamudarikirwi. Then ndipinde munyaya yachona zvizere, nditaure maonero angu, muzotaurawo maonero enyuwo kumacomments uko. Toda kungoti tingotaurirana, guys, kuti munozvionawo sei kuti Jah Prayzah naTocky Vibes vakaita collab. Munoriona sei tune? Muno riri rakamira sei tune? Mongotaura maonero enyu imi. Kaimagina kuti toti collab ratobuda raJah Prayzah naTocky, riri rakamira mushe here tune? Hapai pakaipa tune revakomana vekudi vekureba. Yakatambika ndekuti ndakati ndichifamba mumastreet umu, ndofanira kungofamba ndichidi chingoona ona, ndichifamba ndichidi ndichiona ona, saka ndakazoona chi Jah Prayzah naTocky Vibes nechekure uko. Ndakatomboda kudi kusvika apo, ndikati, "Komana uko vakamira vese, inda ndeipi iri kuitika? Chii chiri kuitika apo?" Ndakaona vese vakamira vese vari two. Saina kuisa, ndabva ndachitora, ndikati harya ndiuye nacho ndiudzewo rimwe timu kuti munozvionawo sei kuti Jah Prayzah naTocky vakaita collab. Tune reribo here resitosiri bhomba rekuti rinobhomba zvimwe zvese zviri kudii, zvimwe zvese zviri kuitika itika, zviri kurirarira izvi. Haa, ndoda kuti kune mafans aTocky Vibes nemafans aJah Prayzah, ndoda kuti mutaure kumacomments kuti tune munoriona sei kunzi Jah Prayzah naTocky vaita collaboration. Pane pasina kumira mushe, guys. Ini hangu maonero angu, inini nda kutaurawo maonero angu, imozotaurawo maonero enyu. Tune iroro rikanzi raitaka, kana zviri izvo zvavari kuronga ka, haa, ndoona sekuti tune rinenge rakanyanya, rei rakanyanya, because ishumba versus shumba. Vaive pakaipa, vaive vakaipisa, guys, vaive pakaipa. Nditaura maonero angu kuri kuti vakaita collabo semaonero andazviitawo inini, vari vachitorana mapicture vakamira vese vachidii, ndoona sekuti pane zviri kudii, pane zviri kurongwa, pane zvavari kuronga vakomana vekureba vari two ava, Jah Prayzah, Tocky Vibes ya komana vekureba. Saka ndoda kuti guys mutauriro maonero enyu kuti munozviona sei. Toti tune rabuda, zvonzi collaboration Tocky Vibes and Jah Prayzah. Ah, pai pakaipa, guys, pai pakaipisa, kuipisa chaiko chaiko. Ndochandanguya nacho, guys, kuti tingodi tingoonesanawo, indataurawo maonero anguwo. Saka ndoda kuzonzwawo chi maonero enyu nekufungawo kwenyu. Toti collabo raitwa here, riri kuda kuitwa, munozvionawo sei? Munozvionawo sei? Thank you, guys. Tichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, hapana chekumira, please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega paninouploada video. Guys ka, handikunyepere, hamudarikirwi nezvilatest zve zvichipisa pisa zvekuti zve zvichitoda digital kubata. So thank you, guys. Blessed. Like a Hellcat.